Ndopaiva netoilet, pakuratidza kuti pavharirwa gomba, ndopaiva netoilet. Akanga akatyoka ruoko, mumwe wacho akazotyoka gumbo, vakawira vakaita zvekutarisa pasi. Muri kutendeseka kuti kune vanhu vakaisa ruoko pakufa kwevana? Ee, ndinozvitenda sei nekuti dai kwanga kuri kusingazi kuti ruoko rwevanhu, toilet haizi kukwanisa kureacta vamwe vana vasina 30 kg vapinda. Hatisati tambonzwa zvichinzi mudziro wadonha munhu ari mukati. Makatopinda munhu anondorema zvekuma 60 something kg, munhu akatozvitakura. Dai anga aripo tatokuratidza uyu, but akatopinda akatozvibatsira akatogara. Tinosangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Munyaya yarwadza vanhu kuno kuNorton, vana vatatu vakarasikirwa neupenyu mushure mekunge Blair toilet yavakanga vapinda yakadhirika. Umwe wacho wevana ava akazoshayikira kuchipatara, asi vaviri ndo vakanga vakaburitswa pakanga pawira zvidhinha nezvese zvepatoilet izvi vashayika. Uye tikataura zvakare nababa vevana, vati ivo vanotendeseka kuti pane vanhu vakaisa ruoko, kana kuti pane munhu akaisa ruoko pakufa kwevana vavo. Zvakaitika kuti vana vazowererwa netoilet imba yatinoshandisa iyi, inongoti four rooms. Vana vano vainga vachirara mudining, vana vanga vachirara vari five mudining. Pane vanoenda kuchikoro, pane vasingaendi kuchikoro. Pane kamwana kadiki kune vamwe vese kane 3 years, kainzi Enia, ari mwana musikana. Ndakakwanisa kuenda kuna baba vake, akanoti, "Baba, ndobva aenda kuna baba vake akati, ndoda kunzwa kuenda kutoilet." Ati, "Ndoda kuenda kutoilet," akabva baba vake vati ngavamutse vamwe vana. Zvinoreva kuti ndopakazomutswa vana vangu inini two, Prosper naNashe. Vamutswa vana vakaenda mutoilet, asi vaenda mutoilet vana, takangozonzwa kuchema, kudaidzira kwakaitwa mwana. Akazvinzwa ndimuzukuru wangu wandinogara naye pana, anonzi muridzi wenzvimbo West End. Ndakangozoshevedzwa kunzi vana. Chandakangokwanisa kutanga kubudisa vana, kunyukura vana mugomba kusvika taendesa vana kuchipatara. Asi two takaenda navo kuchipatara pasisina, asi vanhu vazhinji vanga vasina kuzviona. Asi anonzi Prosper mukuru anonga akatomboita kubva na7 kusvika na3, ndobva azokundikana nenguva ya3. Ndo zvakaitika kuti vana ava vakandonzira yavakaparara nayo. Mataura imi muchiti pakabva pamutswa vana vangu. Imimi vana venyu vakashayika vaive nemakore mangani? Vana vangu inini, Prosper aiva ne6 years, Nashe aiva ne4 years. Dzaive kumanguvai dzamuri kutaura kuti vana pakatomutswa munhu wachinzi ende kutoilet? Haa, ndokuti izvo zvaiva zvekuma7, kumapast 7, kunze kwachena, zvekuti vana vamwe vana vechikoro vanga vatogadzirira vatoenda kuchikoro. Saka sevana vaingotamba vese nguva yese, zvekuti vana vanongogara pamba, pane vamwe vakuru, pane vamwe vadiki. Saka kana mudiki akadai upi, togona kungoti aripo mukuru ari pane vamwe aende nechi nevamwe, kwete kuti hanzi yanga iri nayo yekuti zvanga zvakarongwa. Hapana aida izvo zvipi izvozvo, yangotori nawo yekuti akangoona kuti anenge aperekedzi mwana, but umwe mwana aripo, chienda nemwana sezvazvinongoitwa kubva mazuva Mazuva ese vana mazuva ese. vanoperekedzana. Tinoona isusu kuti dzimwe nguva panozoitika chinhu, dzimwe nguva panenge paine vamwe vanoti mared flags. Toilet iyi muchiiona, ine here mutswi wakanga uripo zvekuti pamwe vakuru makazviona kuti zvichida pane chakukanganisika patoilet? Toilet chatangoti changa yava chataiona isusu kwanga kuri kuti toilet yanga yakazara, yanga yava kunozara chete, zvekuti yanga ichida kuti ichinjwe nekukasi, ichinjwe nekuti yanga yava kudii, kuzara. Saka taitorione kumhanya mhanya masimende, tatotenga masimende ekuti tichinje, kwete kuti toilet yafa ayo, asi zvekungoti toilet haizotenderwi kusvika pa2 meters iwo, kudarika 2 meters kana yazara yadi yayazara. Hapana patoti paiva nemutswe patoilet, hapana. Zvokuti zvakatokushamisai kuti toilet yawira sei? Zvakatoshamisa. Dai nhau yekuti iye ndazongovhara gomba, dai masvika maona gomba racho, zvaitiri kukushamisai because panga pakaiswa simbi. Toilet ikadhirika kubva tiri kumamisha uku. Toilet ikadhirika, slab rera rinogona kudambuka nepakati kana kuti rinogona kuminyuka, roti one side rokwira kudenga. But toilet ika tikutaura kuti ground rese nemudhuri uya wacho hapakangosara kana zvidhina zvanga zvakawanda, zvongosvika zvekuma 90. Zvese zvakawira mukati? Zvese zvakadzira mukati. Slab yacho yakatogara pasi. Zvekuti ndizvo zvakanosvikotsitsa vana here, zvinhu zvamuita kuti zvakadonhera mukati? Chinhu chatongotoona kuti chakazonyanya kuafecta vana kutemwa nemadhina, one, two, kuputirwa nemvura. Mvura iya ine carbon, haisi normal kufema. Saka vana vakatongoti vakakurirwa nemvura iya. Mvura ndo yakanyanya kukurira vana, asi vana ava hatina kumboita 10 minutes. Manga matomhanya kunovabatsira? Vana ava bozi vakangoti mwana achingoscreama, vanhu vakuru tichitomanyira uko, but takatowana toilet yatodi yatopera yese, kutodzira mupasi, kutodonha yese. But mavakirwo anga akatoitwa toilet iyi pasi, gomba racho ranga rakaiswa two madouble goes aya, two ndo anga akatoiswa, rakatoiswa slab yanga yakakasiwa zvakanaka. But hapana nekuti toti slab yaitokwanisa kukwesha manga. Mukaona simende inokwanisa kuti unogona kukwezera simende iyoyo yakasimba, nekuti simende isingakwezereki gombo so isingapfupfunyuki. Ichipfupfunyuka zvinoreva kuti haina kusimba, asi isingapfupfunyuki zvinoreva kuti yakadini, yakatosimba. Makatombopinda munhu mukuru akatozvibatsira akatobuda, vamwe vana vakatogeza vakatobuda vakatoenda kuchikoro, asi pakangopinda vana ivavo ndo pakadi. Zvekuti imimi muri kutoshamisika kuti zvakafamba sei nekuti toilet yenge yakavakwa nemazvo. Eh, ha, zviri kutondishamisa, zviri kutondishamisa kuti kose zvakazodaro. Mungati here imimi zvichida pamwe kuwanda kwemvura kwakaita kuti pamwe mumasides metoilet munge munondengendeka? Kufunga kwenyu mimi, chii chingave chakakonzera? But in case kana dai kwanga kuri kuwanda kwemvura, handisi toilet haidoni. Kana kuri kuwanda kwemvura, inodzika yonogara. Zvinoti kutaura kuti yakatongoita maloose yese, zvitina zvese kwese kwamuona kwakafukurwa fukurwa kwanga kwakazara zvitina ngo zvitina izvo. Iko kutozofukura kuti tivhare chi gomba risaranyamba richirangaridza vanhu zvo zvakadi zvakadarika. Zvekuti mimi muri kuti mimi muri kutoshamisika kuti chii chakaitika patoilet iyi? Handitoshamisika because dai yanga kuri kuwanda kwemvura, chero imba iyi yanga ichifanirwa kureacta kuti, because imba iyi negomba retoilet zvongori pano pamwe, saka yanga ichifanirwa kureacta. Imba iyo yanga ichifanirwa kutiudza chimwe chinhu kuti aiwa, pasi apa takudi tagara ko dzimwe dzimba dzese idzi dzirapa dzakadiwa matoilet zvese. But hai, long story, zotogona kutondirangaridza mamwe mamemories anokutozondorwadza. Mungatitauriro here imimi baba kuti mune vana vangani? Mati imimi pavana vakashayika vatatu, two vakanga vari venyu? Eh, two vanga vakanga vari vangu, Prosper naNashe naTawanashe, vana vangu ine ndakatovachengeta nezuro. Kutotaura kwandikutoita, ndakatovachengeta nezuro. Imi mune vana vanga vari vangani vana? Eh, vana vangu vanga vari mapatya ari ma33. Vana vangu pakubarwa kwavakaita vanga vachingori musikana nemukomana, musikana nemukomana. Prosper na Precious, Trish naTawanashe, Privilege naPromise. Saka vakashayika umwe mupatya wepekutanga? Wepekutanga newekupedzisira. Newepekupedzisira. Chii chamungade kutaura imimi, zvichida kuti pamwe makatarisa kuti zvichida here kuti njodzi yaikwanisa kunge yakadziviririka, kana kuti muri kuona kuti zvinhu zvekuti zviri kutokukatyamadzai, hamuna mbobvira makwanisa kuona kuti zvinhu zvakadai zvingaitike? Ya, inini pache zvangu handina kukwanisa kuona kuti zvinhu izvi zvaigona kuprotecta kana kuti zvaidziviririka, nekuti zvinhu zvakaitwa vanhu vese vasina kana confidence. Sekuti ndanga ndakatonetawo, ndatobva kubasa, ndoita zvemining, so saka handanga ndakatonetawo, handina kutomboziva kuti zvingatofungidzirika kuti semazuva ese hatina kubvira tatomboona, because takauya panapa chiri China, Friday kuseni, vana vachiwirwa, because takauya Chitatu kumanheru, tikasvika panapa zvekuma10. Tasvika panapa zvekuma10, takangosvika tikumhosana nevana, tobva tatoti vana ngavarare, isu tobva tatorara, handiti? Chinawo tobva tasira panapa manheru, tobva vana vatodi vatora kunorara. Umwe wacho mwana ndeuyo, vakuru vacho vaiva vakuru kune vamwe. Saka kuzosvika izvezvi izvi Hapana aiziva kuti ndozvichaitika, ende hapana anga ane tarisiro nazvo. Chero patakatozvinzwa kuti chakatova chiitiko chokutokashamadza vanhu vazhinji, toilet yakazouraya mwana. Saka inini hangu chandikutoona ero, hatigoni kunongedzera vanhu sekuti hazvitenderwi, asi mukufambira nhau idzi, mukuzofambira nhau idzi nekuda kweshungu, pane vamwe vanhu vanogona kutozokuvara nekuda kwekuti vanenge vakaisa maoko avo pakudii, pakuita izvozvo. Muri kutendeseka kuti kune vanhu vakaisa ruoko pakufa kwevana? Pakufa kwevana, ndinozvitenda sei, nekuti dai kwanga kuri kusingazi kuti ruoko rwevanhu, handitika toilet haizi kukwanisa kureacta vamwe vana vasina 30 kg vapinda. Makatopinda munhu anondorema zvekuma 60 something kg, munhu akatozvitakura. Dai anga aripo, tatokuratidza uyu, but akatopinda, akatozvibatsira, akatogara. Vana ava vakatogeza mutoilet, vachitotamba mutoilet imomo, vachitogeza, vachidaenda kupi? Kuchikoro. Kuchikoro. But paakazopinda mwana ane 6 years ne4, tototi 6 ne4, toti 10 plus 3 dzeuyu, toti 13 years. 13 years haitomboremi kusvika 25 kg. Vashoma vana ivavo, nekuti uslim hwavo vanga vasingambototenderi kuti vasvike kupi ikoko amaona. Saka tiri kuti hazvine mubvunzo nemubvunzo, nekuti hazine nhau yekuti tikada kuti tingoramba tichitaura zvakaitika, zvinotoramba zvichitotikonzeresa maproblem, kuti mukadzi wandenge naye anenge asisina peace, inini wacho ndinenge sisina mufaro. Inini sababa ndogona kuzvitambira kuti hazvaitika, but kumunhu anenge akabereka manje zvinonetsa kudi kutambira kana kunzwisisa. Tinoziva kuti vana zvinovakanganisa. Iko zvinezvi vana venyu vashaika, panga matwins ekutanga pabva umwe chete, mumwe futi matwins pabva mumwe chete. Ivo vana ava, vana vari kuzvitora sei? Ah, vana ava vana zvavangagona, sekuti vana vose ivava hapana ati vane njere dzekutoti angafunga. Tinoziva kuti mudzimwe mwana Sekuti vana ava vanga vana ava takatanga takangovaparadzanisa kuti vamwe vauye kuno, vamwe vauye uku, pakuti ndaingoona kuti handingagoni kugara ndiri ndisina vana ini ndakabereka. Zvichida kuti kune vamwe vaigara kune imwe nzvimbo, vamwe vachigara panapa. Vamwe vachigara panapa, vamwe vachitori kune imwe nzvimbo. Saka aizvozvo hazvitotambiriki, zvotorwadza, zvinhu zvinotorwadza. Mashoko amungade kutaura semunhu ari kutaura kuti ndiri kuona paine kuti pane ruoko rwakaiswa parufu rwemwana wangu, kuri kuti munhu akaisa ruoko parufu rwevana venyu imimi ari kuteerera, chii chamungade kutaura kwavari? Ah, inini chinhu chandoda kuti munhu akaisa ruoko kuvana vangu inini, kana achizvinzwa sezvatiri kutotaura izvezvizvi, nga iye pache zvake ngazivewo kuti Mwari vanodzorera nenzira dzavo dzakasiyana, dzimwe nzira dzingazomugwadzisawo sekuti rwadzisa kwakadi kwaakandiita kana ari munhu. Asi kana vari Mwari, ndinovimba kuti Mwari vanogona kuzondiprovidira zvimwe zvinhu zvinooneka, zvinobatika, pamusoro pekuti ndatambudzika, nekuti ndabvuma kutambudzika, ndabvuma kudzungaira. Asi nguva ino yatiri, kana ari munhu sezvatiri kufungidzira sevanhu venyama, tiri kufunga kuti munhu wenyama atoripo anenge achitoita zvipi izvozvo, indongoti Mwari vakewo, kana ane vana varipo, ngavavaonewo zvavanoona, kuti tizvione kuti zveshuwa Mwari vabidi vapindure sedu tisina zvataita chete chete. Tataura zvakare namai guru avo vati sezvataura baba munini vavo, rufu rwevana urwu runokatyamadza nekuti toilet yaive yakasimba, uye vanotendeseka kuti zveshuwa pane akaisa ruoko pakufa kwevana ava. Vane vanin'ina vangu, nyaya iyi ndakatoinzwawo ndiri kumazowe. Ndofunga ndakafonерwa uri musi weFriday, ndafonerwa uri musi weFriday ndichinzwa kuti mwana adhirikirwa. Saka ndakangofunga kuti zvimwewo zvimwe zvongotiwo mwana angodhirikirwawo, zvokungoti zvinhu zvongoti mwana angoitawo kaera. Saka ndakatozoshamisika munin'ina wangu akutochema achitoti vana vashaya, asi kwashaya vana two. Saka nguva dzandakati, ha, iwe uri munhu wemafanisi, handikwanisi kuti ndiite sei ndizviaccepte zvinhu zvakadaro. Saka ndakazouya kunoku kuNorton kunoku. Ndasvika kunoku, ende zveshuwawo ndakasvika, ndakasvika ndo nyaya iripo kwaka paspot pakafira vana two, neone wacho akazofira kuchipatara. Vana ava pane anga ane 7 years, 4 years neanga ane 3 years, 3 years 5 months. 2 vakomana ne1 musikana. Vana ava one wacho akanga akatyoka ruoko, mumwe wacho akazotyoka gumbo, vakawira vakaita zvekutarisa pasi. Asi mumwe wacho ndiye watakazoona anga ari kunze, akaonekwa anga ari kunze akasimudza ruoko, ndiye akatanga kubuditswa. Atanga kubuditswa, kubuditswa kwaakaita mwana uye uye akabuditswa achibva aendeswa kuchipatara tichifunga kuti achararamawo, asi hatingapikise matongero aMwari, akazongotisiyawo. Saka vana ava takavaradzika vese nezuro. Chii chamungade kutaura? Tanga tichitaura nababa munini venyu vanga Tatenda. vachitiwo vari kufunga kuti vana ava hazvizi zvinhu zvaMwari, nekuda kwekuti mutoilet imomo maitopinda vanhu vakuru chaivo, asi toilet yozowira vana vapinda. Ichocho ichokwadi. Toilet yakatobva kunonogeza vanhu vakuru, kwakatopinda vana vechikoro vakatogeza, kwakazopinda vana ava vachiti vari kuda kuenda kutoilet kunozvibatsira. Toilet ndipo payakangodhirikira yese, zvekuti chiitiko ichi chiri kutotinetsawo nanhasi kuti chiitiko rudzii. Hatisati tambonzwa zvichinzi mudziro wadonha munhu ari mukati, asi nanhasi zviri kutotinetsa kuti chirudzii chakaitika chekuti mudziro unodonha vana vari mukati. Isu chatoziva ndechekuti chichikura taingonzi mudziro unodonha munhu abuda kunze osara uchiita sei, uchidonha, asi hatisi kutonzwisisa kuti chii chakaitika. Hatingati matongero aMwari, tototi pane zvakatoitika. Ndozvandokwanisa kuti nditaurewo izvozvo. Muchitaura nemunin'ina wenyu, tinoziva dzimwe nguva kana toiti tichida kudonha ine masigns ainopa, wakurira ka kuti munoona mutswi. Vachitaura vepanapa vaigara panapa vari kuti toilet iyi yanga yakamira sei? Toilet iyi yanga isina kana mutswi wayanga inayo, yanga isina kana pane mutswi wekuti unoratidza kuti toilet ida kudonha, nenyaya yekuti toilet yato nenguva, plus yanga yakavakwa nesimbi dzanga dziripo. Saka tiri kutoshiya kuti toilet yachakaita zvekudonha chirudzii, nenyaya yekuti toilet yakadonha zvese, floor yacho nemudziro wacho zvese zvinopinda pachi panzvimbo 1 pane vana. Saka hatisi kunyatsonzwisisa kuti ipapo zvakanyatsofamba sei, nekuti toilet yanga isina kana mutswi wanga uinayo. Nekuti dzimwe nguva vanhu vakaona yabhenda ndozvavanozoti o inenge yoda kudonha, saka zvese izvi hazvina kuonekwa. Panga pasitorina, panga pasina kana pekunzi pane era yekuti toilet yairatidza kuti yoda kudonha, kana toilet yanga ine pakabhenda kana pakaita sei, yanga isitorina. Mashoko amungade kutaura inini pamusoro perufu rwevana ava? Hai, ndoti ndakabatikana zvisingaiti. Tanga tisingatarisire zvinhu zvakadaro. Takutoti takutongochema netariro kuti Mwari ndimi makazozadzisa kuti pamwe zviitika, hatitozive. Asi nanhasi tichiri nekurwadziwa nazvo, hatisati tanyatsozvitambira hedu kuti ah, ndizvo here zveshuwa zvakaitika kuvana vedu, asi takutongozvigamuchira nekuti ndozviripo. Vana ava vese vari vatatu vakavigwa kuno kuNorton here? Kwete, mumwe akaendeswa kuBhowera, aidiwa kuBhowera nehama dzababa wake. Vamwe wacho ndo vatakazovigira kunoku. Baba vevana ava vapa zvakare mashoko ekutenda kune vose vakavabatsira, vanotungamirira nharaunda ino, vamwe vakabatsira nedzimotikari dzekutakura vana, uye venharaunda vakabatsira nezvekuti vana ava, parufu rwevana ava pakwanise kuwana chekudya. Pakutenda kwandoita ndepekuti macouncillors ane zvaakatibatsirawo. 1, akatibatsira netransport yekuzotakura vanhu. 2, vakatiwanisawo makofini evana. Zvimwe yedu chendakazoita nekuda kwekuti ndakajoina joina Nyaradzo, saka zvakazongofambawo, asi hazvairema. Kazhinji kacho tinoziva kuti pakaita chaitika kunge munharaunda inogara vanhu, vanhu vanouya kuzobatsira. Vanhu vemunharaunda yenyu vakauya kuzokubatsira here kubva padhirika toilet kuzomhanya nevana kuti Pa vanhu vemunharaunda vakazongouya pakadhirika toilet, asi vakaona hedu tatodi tatoita basa, asi vakaratidza chido chokungana, asi pakanga pakazara vanhukadzi kudarika vanhurume. Asi futi 2, vanhu vemunharaunda vakazotibatsirawo nezvekuti vanhu vadyewo pamukutamba kwakaita chi kutamba kwakaitwa, ndozvinhu zvandotenda kuvanhu vemunharaunda. Hazvisi nyore kuti mubereki ave anoviga vana vaviri nguva imwe chete. Mhuri iyi iri panguva yakaoma zvakanyanyisisa nekuti vakaenda kunoviga vana vaviri panguva imwe chete, nekuti vana ava vanga vari mapatya, saka umwe anga achisara ava mumwe chete pavaviri vemapatya vashaika ava. Tinoziva isusu kuti takamirira kuti tizovaka dzimba dzinenge dziri paplan, tinofanovaka dzimba ma, dzimba dzekuzvibatsira anova matemporal structures, mablair toilets. Saka ichenjedzo yekuti kunyange iko zvino izvi tikaona kuti tagarisa tisati tavaka zvimbudzi izvi, tive tinoona kuti zvichiri kuita here kuti tisazorasikirwa neupenyu sezvaita vana vekuno kuNorton. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakanganwe kuita subscribe.